Pakaipa timu rangu. Pakaipa. Hello guys, how are you? Zita rangu nozi SGP. Tukudai kusangana pano pa Sekuru Kudo Picture TV. Hapa tukukupa updates now dziri kupisa mu Zimbabwe right now as we speak. So a few hours ago ndapamukukupa update imwe apo Holiten anga achienderera mberi achifaya zvakare kuvaridzika kuti vakuru venyika. Handiziva kuti zvinhu zvake ndezvei, asi ekuzvino tatambira imwe update iri kupisa. As you can see there on the picture, you can see that is Holiten. You can see that is Holiten, and zvinhu zviri kuratidza kuti hazvina kumirira zvakanaka. It will never rains but pour. Mvura iri kutouya nemafashamu chaiwo pakunaya when it comes to life Holiten. I've been wondering what is going on. And now we see this picture, and guys, I believe this is not AI, because if this is not AI, this is a big lesson to everyone. But there is a pattern when it comes to these events unfolding. Remember, we had that police officer who came out we don't know what is going on. Now we have Holiten, and Holiten is doing this. Holiten is doing this. Can you believe what's going on? Can you believe what is happening right now? Guys, dzidzai. Chibaima pabatisisa kuti hazvitwe. So now I'm just wondering kuti ndiani arova Holiten kusvika apa. Is this Holiten? Where is this place? Kumba kwake kuchipatara angodonawo akabuda mututu ane chirwere chepfari kana kuti what is going on? Kana kuti kutobatwa nevakomana. Vakomana vanobata munhu. Tasarenda. Aiwa vakomana vanobata. Bata mapatsi chaiko. Aikona zvokumbotamba. Tiri kungoratidzwa maexample ekuti ukada kutaurisa unopiswa muromo sehuku. Imagine. So I'm just wondering kuti ai mukomana wacho anga azvinyanya kana izvo zvivindi zvacho. Ini mhosva ndinoipa kune vana vakomana vatidza vanotambirei nevanhu vakadai. You can actually see Holiten paanotaura kuti this person is immature. This person haana kumature. You can see this is a kid, this is a boy. Saka aiti leader of the youth just because I thought ari kutamba navakomana. Mukomana ngaatorerwe mic chekutanga. Chechitu ngaatorerwe phone oro ngaapuwe tumbudzi tufondwere kuti abude pavideo aende kana palive. I've also heard kuti hanzi Instagram yake account yake yaitwa take down. I don't know guys, did you come across that as well? But Instagram account yake yaitwa take down. And now we have this. Pakaipa. So guys, I don't know guys. Let's talk about this. What do you think? Comment section. Abatirwa kupi mukomana.
And who is posting these photos? And azorohwa zvemhando ipi? This is blood clotting. And I'm going to take a mberi. Because if you look at that photo, you can actually see what is going on there. You can actually see what is going on. Zimbabwe ndeyeropa. Anokanzwa zvinzi Zimbabwe ndeyeropa. Ndodechirewa izvo. Zimbabwe ndeyeropa. So now tane 2 vanhu vatangopiwa muenzaniso chete kuti labha haidiwi. Munoziya position yako. Labha haidiwi. And I'm so disappointed in Holiton. I'm so disappointed. Imagine unongo uchitoteera munhu iye uchitoti dear leader of the youths. Uchitoti ndiri kuteera leader of the youths. Leader of the youths wachachidayo. Tange datyaratsikwa nengoro. Zviseketse zvazvo guys, but hey, vanhu vari kuachitaurisa vanhu vanotaurisa. Vanhu vanongo vachiganza. Achiti fototo manje. Unoita sei pakadai? Unoita sei? And I was really shocked to discover kuti imba yanga achigara hezi yake. The house is not his. The cars. Saka Holiton chawinacho chako chii? Kunze kwekupuwa mamba mai waya. Nedata. Because the SIM card belongs to Strive Basiwa, and the handset belongs to Apple Inc. or Samsung. You have nothing that belongs to you. Your wife belongs to KT Votes. Yes, the wife belongs to. Kurege kutiya kurege kudada. But ndo madrama acho ati vanenge vaita kuti tode. Saka todi. Vanhu vayakuita madrama zvakwatiri munhu anoreekita newe anda. Ukada kuseka, ukada kusiriswa, ukada kuburitsa musodzi, ukada kuchema, ukada kubatwa neshungu. Just depends. But so far ndo current sichazi ya Holy Gumi. Zvina zvaumirira musha. It never rains, but it pours. Don't forget to subscribe, like our videos, and share them. Vakangwetera chimwe chinenge chabuda chete tiri kuuya nacho panapa. Bye. Because I'm a one.